pamusoro edare ndauya nenyaya iri paitem 8 case number 181 of 26 inhau yemarriage dispute between Christopher Merrick naMuchazvi. Christopher Merrick akapinda dare Muchazvi Nachi ndiyo nhau yandauya nayo mudare iri nhau ikuitika muvhileji yeMamuchenje. Muchenje village ikunzi Chironde Kunjedza. Ndichakumbirawo mumhan'ari Christopher Merrick simudza ruoko rworudyi rwotedzera zvandakutaura mumushure. Ini Christopher Merrick ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Ndochiwo kune akamhan'arirwa Muchazvi Nachi ruoko rworudyi chiisa pasi wotedzera zvandakutaura mumashure. Ini Muchazvi Nachi ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiise ruoko pasi. Tinokumbirawo Christopher Merrick utsanangure dare tasakisa kuti umhan'ari neMuchazvi Nachi wakagara izwi rakasimukira. Inini ndamhan'ari Muchazvi Nachi kuti ndizvo augarisana kwedu ngati nhau yedu yakatamira yakadai so. Inini ndakataura kuti handiri kumusha ndinogara mumusha chinoyedu Muchazvi ndobva aramba akataura kuti kumusha kwedu kwete handitese ndiende. Akabva ataura iye akati inini watonipa mari inini zvakuva ndichadaro ndipe mari yebhasi ndiende kumusha kwedu. Saka zvadaro ini baba akataura mwana wangu ndinavaendeka kumusha kwenyu inini ndinodzokwanivawana kumusha kwenyu anokuda kwenda kuenda kumusha kwenyu ndienda navo kumusha kwenyu. Saka zvadaro ini ndakaenda kumusha ndazodzoka kuno kumasonja ndaika kumashura ndauya ndakabva ndazoenda kubva padega ndichiona kuti apo ndikaenda kumusha kubva kwakasara kwakaita sei. Ndiri kumusha kwangu ndikwamurewa ndo kumusha kwangu ndokwandinogara kunogara ndinogara. Saka pataigara panguvayo ndiri kuChironde kwaMuchenje village uku pamusha watikakontributiwa watikatengerwa ndichigara. Saka inini ndakarona naMuchazvi Nachi ndakaona iye. Saka zvadaro ndakutsanangura kuti handiri kumusha kunoita zvekurima zvakapereka kuti tirese tigare ndokuramba kwakaita. Saka zvazodaro ndadzoka kuuya kuno ndadedzera kuti ndakabasa kuenda kuita ndauya ndichinge ndakabasa kaya ndobva ndikazoenda kumba kange ndasiya kure ndasvika ingasipo zvekupamba ndakasvika pane munin'a wangu ndenga ariko ndaadzinoaka. Saka zvadaro vakazoita vaiti munin'a wavo ndovatikasvika takaona vakatoona tiri kupamba vakatiwo tukabvunza kumene kwaripo ndo wakabva wataura amene kwafunda basa ndokwakazovafonerawo vachitaura vachingutaura kuti pano kungauya pano. Right, iwo wakarora gore ripi? Inini ndakarora 2018 wakatobvisa pfuma. Ya, Vanatezvara kwaripi?
Variko kumusha kwavo. Ndekupi? Vanogara kuNyanyadzi. Kuri? Nyanyadzi. Nyanyadzi. Saka mati mune vana 2. Mukuru ane makore mangani? Mukuru izvozvo ane 7. 7 years. Womudiki? Mudiki ane 3 years. Pamba mama muchigara ndepani? Pamba panga chigara ndepababa. Ndepababa? Alright. Saka nhau yako onetsi watadzonzwanana nemudzimai? Alright, ndiri ipapo pakutsanangura kwangu kudaro. Chakazoitika mushure ndakazoona muchadini uyu. Ndigiri maSamuel. Akatumira achitaura kuti ndini ndiri kumudzika pamba. Asi iye ari ndiye akaramba kuita sei? Kuenda neni kumusha. maSamuel aibva kudariri? maSamuel akabhadari kukoti. Koti? Mukati Cemetery Street. Wakazomhangara kwaMajor Street achitumidzinga pamba? Chandisina kuita inini kana kutaura naye handinombutaura naye kana kuonana naye futi handinoita sei kana kuonana asi pakauya mapepa achitaura kudaro. Saka asi zvamakatadza kunzwanana nemudzimai wakaudza hama dzake? Hama dzake inini zvatikatadzirana kunzwanana ndezvekuti akaramba kuenda kumusha ndakaudza baba wacho kuti ndochitama neni akumusha. Hawana mashoko akawanda akatsanangura. Vakangoti kunoko asati vasvika. Ndochete mashoko akawanda. Muchazodini kugara kapacheya iwe padera padhuze nemaiko? Wanga zvimutsanangura nemurume wako here? Mune vana bese? Wakarohwa? Vakabvisa. Vandozikanwa kwaTezvara? Murume haazikanwa, asi Tezvara ndo anozikanwa. Uri kuti murume wako haazikanwa kumusha kwenyu nana baba venyu? Tezvara ndo vandakaenda navo chete. Tezvara vakwewo? Baba vake ndo vandakaenda navo kunobvisa. Wanzwa nhau uya achitsanangura yakutadza kunzwanana kwenyu? Tsanangura daro kuti chine chinhu chauya nacho kuna mama? Pamusoro navo. Zvataura Christopher Mereki ndazvinzwa. Zvakaitika ndezvekuti Christopher akauya achibva kune mukadzi wake wechi2 echiuya pamba pandaigara pasindi. Ndobva auya achibvisa masoni nemapambu nemabhatiri echikwachure zvinhu echibvisa mumba echiti echitaura zvinhu zvechitakura echiti ndokuenda nazvo kune mukadzi wake wechi2 anga arora. Bva abvise zvinhu zvese kusaramba muri empty musina kana chinhu echienda unogara nemukadzi wechi2. Ndikasara pamba nevana gore 6 ndichigara ndega nevana ndisingatauri naye haafoni hatitauri tese. Ukafona hadairi foni zvekutaura kuti ndokuenda kumusha unogara kumusha haana kanombotaura neni. Akangouya atobva kune mukadzi mudiki echibva kumukadzi mudiki ndobva angouya achikwachure zvinhu echiti ndoda kuenda kumusha. Haana mbogara neni pasi kana kutaura neni kuti ndokunoenda kumusha. Akangouya one day rauya kwakungokwachure zvinhu echibvise zvinhu echienda nazvo kune mukadzi mudiki. Alright, tsanangura dare zvinonzwika kuti akabva pamba rini? Ndatona gore 6 ndichigara ndega asipo. 1 year 6 months ndichigara mega? Kuna kuti akabva muna 2024 kana? Akabva 2024 echienda kune mukadzi mudiki atakure zvinhu zvake zvese. Vanolodya kwamvere chena. Vanodya kwamvere chena? Saka 1 year 6 months hapana kutaura, hapana kuita sei? Hapana kufonerana, hapana kutaura tese. Kumusha kwacho kwaaritaura kuti ndende unogara kumusha. Handina kuwaka musha ikoko, ndakawaka naye paMushenje village kuChironda. Ndokwatakawaka musha. Iri 1 room tikazoextenda tese imba. Zvaaritaura kuti anzi imba ndeyababa. Imba haanombondudza kuti ndeyababa tichigara tese. Haanombotaura izvozvo. Imba akati musha uyu ndewedu. Zita ritori kwaSabhuku nderake. Kana utozotanzi musha ndewababa vakutozvitaura izvozvo handizvizivi. Noti musha uyu takatoextenda tese tikawaka tese. Wakasvika iye aine 1 room? Iri 1 room.
Pama extend ya 4 rooms. 4 rooms. Baba vanogara nomukadzi wako ipapo Mati vatezva venyu vane mudzimai wavo ramwene venyu ari ipapo varipo Pamusha ipapo. aiwa kumusha kwaende kwamurewa ndokwavanogara. baba havagari ipapo ipapo aiwa taigara isusu tiri 2 nemurume wangu. Saka izvozvo wasiwa uri wegewo nevana. Ndiri ndega nevana. Vana ndakasitovaendese kumusha nokuti vana hasi kuchengeta. Vazouya rini pauya achituta? Vazouya July musose kuna 16 nditori kubasa ndobva ndafonera 16 July. ndobva Ndovatuta zvinhu. zvinhu akatuta 2024 kuzodzoka after 1 year 6 months zvokazodzoka kusa 16 July. June 16 June. nditori kubasa ndobva ndatofonerwa kunzi murume wako auya nana baba. Ndobva ndati ko vari kudei zvikanzi hatisi kuziva. Vakasvika kune munin'ina wangu ndiwo vakataura naye zvikanzi ndobva vafona munin'ina wabva afona kuti hakuna ana baba vari kuno nditori kubasa. Zvikanzi ndobva vasvika uchimubvunza kuti ko vanhu panapa vari kupi. Zvikanzi maine kwavari kupi vari kubasa. Zvikanzi ko vana zvikanzi vana zvakutoda ivo maine kuti vadini vakupindure kune vanhu. Zvikanzi ko maroja ari kugara umo varipo. Zvikanzi maroja zvakutoda futi chii maine kuti vakupindure zvemaroja. Ndobva ndazofonerwa zvikanzi uyai kunogumba kuno kwakunodii kumira musha. Ndobva ndatouya musi wechipiri. Ndobva ndasvika vana vari pasabhuku nababa natezvara. Ndobva ndatosvika kwasabhuku ndobva ndavaona. Handina kutaura navo zvakawanda vakangoti munowanika rini. Ndikati inini motondifonera kozi ndiri kupi ndiri kubasa. Ndobva ndazonde kwasabhuku. Sabhuku ndobva wakanotaurira nyaya yavo kwasabhuku. Zvikanzi sabhuku ndeyakazondiudza kuti vana baba vavo vari kuti imi manzi mukurambe kuende kumusha. Kurambe kuende kumusha. Ndikati nhasi kurambe kuende kumusha. Asi kuti iye haana kuronga neni haana kugara neni pasi. Akangoya sibdi 1 day rabva kumukadzi wake wechitu. Wangoya chipachiro zvinhu bhayi. Zvanzi mushende munodini munomhangari kwakukoti kuti muri vandotengese chimusha mudodhamba kuti mubve pamba vasare vechitengese chimusha. Ndobva ndauye kuno ndikamhangara ndikapuwa protection order kuti hafani kutengese chipamba nokuti zvavari kuita vega vari kuronga vega nyaya dzavo ini ndisipo. Vadari mungasununguka munondifunza zvinhu zvamungada kuziva. Christopher, ukunzwa kusanangura kuita mudzimai wangu. Ichokwadi ndokuti ngati pamusoro ngati kutsanguka kwaari kuita ari kunyeka. Pindura hanzwa wakabva pamba iwo wane gore ne6 months. Usingazvauri usingazori mhuri yako kudya inorarama sei. Ndozvacho zvamuda kuti ndipindure kuti ari kunyeka. Ndatsanangura ini ndakati inini gore ra2024 iro raakutaura. Ndora ndikataura kuti handiri kumusha. Iye akati aramba ini ndobva ndikatakura zvinhu zvangu. Zvaakutaura ndakangodzura zvinhu ndichienda kumusha ndabva kumukadzi. Ipapo ari kutonyeka. Ane mashoko arikutaura. Zvandiri kuziva inini ndozvandiri kutsanangura. Mukadzi ndakangotisa handiri kumusha. Ndonovaka peri pokugara ndichinorema. Iye akaita sei akaramba. Ko zvaati vakasvika uchiti pamusha pande pako paine 1 room ukazoextenda zikaita 4 room. Izvozvo futi zvese pamusha apa inini ndichimuroora akatondisvikira pamusha paparika. Akatonditsanangura kuti isusu tiri kumusha. Funga ndichitomuroora kuti akatoenda naye kumusha kwacho takatoenda. Takatonoratidza pedu pokuvaka nababa kumusha. Zvaanotoziva futi iye. Ati zvese izvozvo zvadaro handina pandikamutaura kuti musha unondo wangu. Hamusiri makaextenda. Pakuextenda pandikaita takaextenda tichitonzi wezi pakutenga kwakaita musha wakatengwa uchinzi ndewefamily. Wezi isu kwedu kwamurawo kwatinogara kurefu nekunoza wakatengwa uchinzi tiuye kana ndauya kunoku family inowana pokuita sekusvikira chigara. Saka zvadaro paya inini ndobva pandikarooro ndiri pamusha papi ndiri pamusha ipapo. Saka taiwaka musha uyu vabereki vangu vachititumira mari vachiti itai muchiuyawo kumusha kuno muchiita sei muchiwaka.
Saka isu tiri muprocess yekutoona wakakumusha kumari atomboenda akatonofa mazvidina kumusha tinonoaka pataurika nyaya yekudziwo nemudzimai wechipiri waunogara naye kwamvereshana unotochera kwamvereshana unotubina mudzimai uyu ndakamuroora zvishuma mudzimai anegara naye kwamvereshana asi pandikataura zvekuenda kumusha akataura kuti tese toenda kumusha saka mudzimai wechipiri uya iye zvakumba kumba kwavo upi anobva vaikumba kwavo ndiko kuchironde futi Handisiri mese. vakadzoka kumba chakatora adzokere kumba kwavo chi chakatora vadzokere kumba kwavo ndechekuti takati tataura zvekuenda kumusha seizvozvi takaenda kumusha avo ndo vakaramba zvinondinge ndobva taenda kumusha taenda kumusha mudzimai diki bwana naye kumusha takatoenda saka chazomudzosa kubva kumusha ndokumba kwavo chi ndozvandauda kutsanana taenda kumusha tiriko kumusha ikoko mudzimai uyu ndakazobata achifonderana nemunhu manheru aifonderana nemunhu kudaro achitaura zvekuti bai handimataura kuti kuenda pefowardeze atosangana panafonero taenda vatoda kuenda kuye saka ndakazoti ndamubvunza inini ndakati ko ngamuchitaura naye ndiani ropa akati handimamukuru omukuru wataura kuti ndida kuharare saka adaro payatauri ndida kuharare ndikati ko anangobva wako ari kuzviziva ndo kwamuda kuenda ndikasaka inini zvinge matoronga kuti mangwana imimi kuenda kunimi nyaya yematsironga musinogoata se andodzi saka zvitora kuti panapa ndaitoerekana ndangokushayika ndisingabvisi kuti mnda saka zvadaro tichitaura kudaro ndopa ndikataura tazvinza mai saka imimi zvombochiita sinzi program yenyu yemaronga kare isu ndobva tafonera vabereki vavo kuti mwana wenyu ati ari kuuya kumba ikoko asi pakuuya kwake kwaari kuita pane munhu wafonera naye machitaura ndomukuru saka vafonera vachiti uya atisangane kupi taundoitira napefward saka vari kuuya asi kana mangwana munowanazvo ndokuenda pakuenda kumba kwavo saka pakaivakurochongaufana handiwaziva saka iwo mudzimai wakamuti enda wamuti enda ko iko unoona kuti ngafonera navo chinangwa chiri chekuti kudiya kutaura kutenga mudzimai handina kumweti enda kokuti handichamuda kana kuti muchienda kumba kwedu asi ndakangotaura chete kuti imimi zvambe maronga kuti muri kuda kuendako zviri kuda kuti mune ambitions yenyu ngemaronga saka imimi zaiziva kuti ndoinonge ndoita sei zaiza kuita inini ipapo pakutsanangura kwandikaita ndomashoka ndikataura kuti vazadzise saka kuenda kwaakaita kumba kwavo kwaari zvakaitika rini zvekuuya kwakaita kumba kwavo zvatova negore futi zvatova negore futi hanzi uko ane 1 year 6 months usingagari kumba ndizvo here inini kumba uku watokutaura ndakatobva ndakatotakura zvangu wakatobva kumba uko 1 year 6 months usingagareko ndobva wazodzoka musi wa16 June kubva kwandikaita wapa 2024 2024 muri kuna December kubva kwacho kwandikutaura kwandikaita ndokokuti ndakawatsanangura kuti tisi handi kumusha tonoita se tonorima tichinogara kupi kumusha tonowaka iwo ndobva aramba indakati saka iwewe after 1 year 6 months ndobva wachizodzoka wakukwirira mukadzi dare kwete iwo ndo akatotanga iwe wauya kwamama ndauya wauya kwamama chikodzero chawaita kuna mambo urikuda chiiwe alright chakoti ndiuye kwamambo kuno ndechekuti inini chekutanga mukadzi uyu ari kundinyepera kuti inini ndakamudzinga pamba asi iye ari ndi akaita sei akaramba kugara neni anditaura kuti ndaenda kumusha kwedu 1 chechiti chandoda kutoti mutibvunzirewo mukadzi uyu ndechekuti iye zvaakaramba kuenda neni kumusha ndichimuona ari paari ari mumaoko maani iye akandiramba uzi akakuramba sei uchita akakuramba akatonditaura izvozvo sei uchita akakuramba chii chaunacho iwewe zvandatouya kuti ndiuye kudare kudai kuti iye sokundiramba kwaakaita achindipe gukuro sokuti iye ndiakanditaura kuti inini handichabuda kana zvekugara nevanchada ndakuenda kumushaukadzi akupe gukuro
zvokuti uchienda naye kumusha kwamurehwa hazvisipo. Inini ndiri kuda kuti tiende kumusha sekutaura kwandikaita pakutanga iye ndobva aramba. Saka nhasi takamira papa uda kupiwa gupura zvekuenda vanaye kwamurehwa usinei nazvo. Kana achida kuti tiende asi kana atiye chapoti ndizotaura izvi ndechekuti ndikatomba mukati umu wakataura nzimba yagari papo pamba ipapo. Saka inini ndakada kuti mundibvunzirewo kwaari kuti iye kugara kwake ari kugara ari mumaoko mangu here. Wambomubvunza here iwo after 1 year 6 months wada kuti mambo achibvunza mukadzi wako manje? Handisati ndamubvunza. Mubvunzi uyu ndobvunza nai muchazvidini nachi kugara kwamukaita kwamba pokuvamereka muri mumaoko mari imi makandira. Handina kuramba nditori mumaoko menyu kozi pamusha penyu tiripo handinobva. Chava kana muchiti muri mumaoko mangu musingagari nini. Handitiwo ndiwo wakabva wega wakatakure zvinhu kai. Inini ndakabva ndegera ndakatokuti aende kumusha kwake. Ndoende unogara kumusha ndakawaka newe padombo. Eka kumusha kana watuke ndakakumaka pedu. Handini ndosvika ndichipidomba mari. Pindomba kwani kwatingamboendeko kumakapindomba. Aiwa ndakawaka ndine musha ina handina musha ndakako kwamurehwa. Kunoguma kwawaka musha kwako. Wandakawaka newe ndiwo ndiri kugara. Aiwa musha handiti mukawasvikira riba. Wanga uripo 1 room yenge iri pasi takazoextenda tesi. Mubvunze kuti pagore 1 year 6 months ndiri mukadzi wako wanga uchiti ndiri kugara nani pesa uri kupi? 1 year dzandagara dzese iwo wanga uri kupi waiti ndiri kuita. Pa 1 year ini chandiudzai zvoti handiti ndichibva kumba wataura kwenda kwenda. Pandakaenda rumbo kwacho handiti wakangondiona ndiripo. Kuinini papa ndikasara ndichienda kumba ndikakufonera unodaira foni yacho handiti wakudaira. Ndinyasana mwina chifona pafoni papa. Haadari foni ndikamufonera. Iwe 1 year 6 months ndisina mukadzi achigara wega. Iwe wachita nani? Ndo zvacho ndiri kutsara muzvama. Pindura mubvunzo. 1 year 6 months usingazikanwe kwaari dai wakamona ane pamiri waiti inini pa 1 year 6 months zvacho chandaitoziva nini ndochinga ataura ndichisimuka kutaura kuti iye ari kuenda kumusha kwawo. Tangati kuti ndiri kuenda kumusha pamusoro mambo kuti ndiri kuenda kumusha kwandakamuita ndakati ndiri kukumbirawo kuti ndiende kuholiday yanga yaholiday. Ndiri kukumbirawo mari ndiende kunoonawo vamwe. Iye anga atoronge nyaya dzake saka wadzokaino after 1 year 6 months usingadai foni yake usingataure naye usina kutumira chekudya tarisiro yako yeiti unosvika kumba kwakamira sei? Inini kutoenda kwangu kudzoka kwangu kwatokuta zoti pamba pakamira sei bo ndakaziva kuti pamba ndakasiya ndichiziva kuti munhu hachisiko ataura ndokuenda kumusha. Saka iwo wakavaka kwamurehwa? Kwamurehwa ndikutovaka. Utovaka? Kwamurehwa kusina mudzimai? Kozi waakuda uyu nekuti wawakapinda naye kwamurehwa akatiza ndobva adzoka kumba kwavo? Kunyangwe ipapo pandikaenda kwamurehwa hapana wandikasarudza kuti hande ngasari. Ndakati pawakaroora ukabvise iyo? Ndakanobvisawo mari yangu wachache. Ndati wakabvisei? Ipapo hatipa kunoroora munhu unochagere mari dzavanonyoresa kwako. Makore 7 esaya kubva kwakaita mwana wokutanga kusvika pari nhasi. Chiri kuita kuti usati usvike kwanati zvorova kuti hapana chaititaridza kuti kusvika. Saka baba vako pavakanokuroorera nobva vabvisawo vapafuma iroyo chichaita kuti ushaye hanya yekuzomboteera kuti adzimai hande timbononana achizvarachi Ndichiri kutsvaka. uchiri kutsvaka mari basi anokaroora ine. Saka usati wapinda mumusha? Hakuenda kumusha kwangu ndisenda. Musha kwangu ndisenda. Saka uchienda rini? Zvaipa ndichaziva kuti ndichaenda rini because mwana wacho ndiye atangaura mberi. Dzimai akuramba here? Kuti inini ndizoende ndege kwamuri watenga. Dzimai akuramba here nhasi iwe? Akuramba here dzimai? Apa hasati ndamubvunza kuti andiramba. Zvibvunzika. Right, hamene kutoenda. Sekutaura kwenyu kwamukaita kuti inini hamuchandida. Nhasi munomuri papa. Ina nombokuramba. Iwo ndiwo wakabva wega. Ukasuduka wega pamba ukasimudze zvinhu zvako ukaenda wega kumukadzi mudiki. Ameno ina hasuziva ndiwo wakanga uchikwachure zvinhu ukaenda kumukadzi mudiki. Ndine ndakataura kuti toenda kumusha kwamurehwa. Andozvikataura. Tinoswera. Kwamurehwa tinozwana zvinhu zvawakabvisa pamba. Zviri.
Sure. Amai tomunono kufunga kuti zvakaenda kuna mai nini zvinhu zviripo. Isusu ngatirege kutaura nezvekwamuriwo. Iwe panoita kuti mudzimai akaende kwamuriwo unogara naye pasi ogutsikana kuti kwandikuendeswawo kumba handizvo iye kumba kwacho hakunoti iye kumba kwacho anokuziva ndatuma ane 7 years wakanoona kwati zviro chaikwa ukuziva iwe pamakapinda kwamuriwo kwacho muchinopinda pai mumba mamweni mainopinda mumba mamweni vanongedzerwa penyu mamakadzi vakai havana vakazozvitaura azorore mukadzi wechitu kuti tichakupai penyu pekuwaka asi hatina patakawaka. aiwe imba yakwahuidiro iwo unoda kutsvaga vakadzi kutamba navo uchivatizeo uzapa chawakutonda kaona utongoita gemu rekuti mukadzi kana asudurwa kubva watengesa imbayo mukadzi ataura kuti zita rezvendiri musitama wako kwasau unozvipikisa pakuliwa kwaisa gundo manyore ivo vabereki mari yakawanda zvinengei yekuti vanokutumira mariwo kuti vakaimba iwe inini imba iyi inini ndakati kupedza 4 ndaigara nasisi wangu tichigara nasisi wangu kudaro ndofunga ndaigara mupano kwazimbiri kuno saka zvadaro chekutazegara kubva kwamurewa pamutuya kubva kwamurewa kuya kwariri kuenda mari aizvozvikunoita sei iwe murewa papi murewa ndidomboshawa zvasiyani kwanakiwa kwete kwamurewa senda unonzi kwanakiwa kuzumba kakuswa murewa saka vabereki vako ndo vakatenga kuno uchinangwa chiti chei ndozvandikutsanangura kuti kutenga kwakaita kuno kwakatengewa family kuti kana tabva tiwane pokusvika family homiri pokwanakiwa asi kuti kunoku kana taona tinenge tisina pokusvika kusvikira muchienda kupi tichiita mabasa muchiita mabasa ei emaoko adinoita unoiteiwo inini ndoita zvekuwaka right kuyose vakatengwa samusitama wako kanere family vadusa musitama wavo ivo kuti chero mumwe mwana azosimuka kupinda pamba ipapo kana vakaisa musitama mumwe vangarumba family macho takawanda kunotosvika pakuwanda ipakufika ina basa kokana zvaiswa musitama wako wakanisa nomukomo wako anomudzinga kana baba aita achidye family vatengesa musitama wavo chinde pangusa baba mwanesa kupinda papo chokwatingwa pandebe chatunde pako apa udakuzowana hakuna baba nokudakuwana mabhisiro emwana kuti umwese umusha kana usa umusha usara kuita zvaunoita nepapi nebaba apaenda una haninga naye kuti mukadzi eichuwa wakambomuratidza unokadzi wakambovasanganisa vakazivana ndovanomuziva yapa 1 year 6 months aiti uyu achafeina achamomozvaanda aiwa ane mimba nandade aiwa iva hata unomudzika papa chimusiya gare papo chimusiya gare papo iwe ugara kumba ipapo hapana nokubata kumba ipapo kana wada kuti uye nonowaka kwamurewa kwanhakiwa mambo havarambi izvozvo rokumusha kwako iwewe kana wada kuti uye nonowaka kwanhakiwa chekutanga unotanga waita kuti iye agutsikane kuti unomuda uchiwanikwa pamba zuva nezuva sababa veko kwete zvokuti 1 year 6 months hauzikanwa kwaunogara fona kudai chechipiri wosimuka woenda kunyanyadzi kumusha kwake woenda unobvisa pamakasiyira pfuma unowedzera ipapo baba wako vanouya moonesana takasiyira apa wowedzera kunoroora kuratidza kuti mukadzi ukumuda chechitatu musimuka muenda kumusha kwanhakiwa munongedzerwa penyu kana manongedzerwa penyu muchitanga kuvaka kwanhakiwa asi uye achigara kuno kwapa papaarikugara kana muchienda kwanhakiwa wakati muda kuwana pekusvikira muchienda kumabasa uye ogara uyu pekusvikira pamakavaka achienda kubasa kana mati handei kumusha musimuka muenda kumusha kwanhakiwa goridhe muchinotanda nekuti makatsvaga pekusvikira kunombosvaka Uchiita mwana here. Asi muchengeta ndizikuziva kuti muganga vari kunge vachiita chigara pamweyo vari kugara vari mukadzi wangu here mukadzi wako
asa uchamuda aiwa ndaka uchamuda here kumuda anofanira kugara nemi aiwa ndakamuudza zvinhu zvitatu zvokora zvitatu zvandamuudza ndakuudza zvitatu zvokuita ndakudzikana nemukadzi wako zvitaure matini ndinobvisa apazivo vanatangira ndaura zvinhu zvitatu zvandakuudza ndatiudie zvinhu zvitatu zvandamuudza kandawana nune hama yako ipewa naye hanzi kudina mambo azonzi zvinhu zvitatu zvipi mambo wapamusoro mambo unanzi vachisanangura kuti kana uchida mukadzi wako enda kumusha kwako uenda kwawakabereka nemukadzi wako wabva ipapo woenda kuatizha unobvisa pakasarira pfuma woenda nababa wako wozodzoka ugara pasi nemukadzi wako uudza kuti ane kumusha mazuva kunga ane gore ne6 months asingagari nemukadzi ngaaudziratidze mudzimai wake ndomusha ndiwe mudzimai wangu ndadzoka pamba ndini baba wepano awanikwe pamba ipapo pacho paakasiya mukadzi akawana aripo ngaachiwanikwa pamba ipapo oratidza mudzimai kuti ndokuda kumuratidza kuti ndokuda ngaaunganidze pfuma asimuke iye uenda kunyanyadzi unopisa pakasiyirwa nababa wake unowedzera abva kunyanyadzi uyu aratidza mudzimai wake kuti ndokuda uri mudzimai wangu osimuka uenda kumusha kwanhakiwo baba chauya nemudzimai wangu ndoti kuti nongedzerwa pangu patichavaka nemudzimai wangu baba vokunongedzera kuti apa kana anongedzerwa kuti ndopako apa ochisimuka nemukadzi wake unovaka kwanhakiwo asi imba yekunokwi uyanoramba achigara ipapo nekuti zvandikutaura panapa hazviitike nezuva rimwe chete pekuvaka akatoratidzwa kudhara achitomukomana asati amborora vana vese vakafiwa pake kundoiswa kachekwa amurora wako wakauya ane mhupe mwana wekutanga vakatoratidza katovaudza kuti amurora nzvimbo ine murumwe iyi imi muri chii chake kuti mwana wangu upi mwana wenyu but manzwa kunzi ane 1 year 6 months asingauye kumba uko ichokwadi imi munopa tudiniwe ipapo patongei ndimamai ina ndigoni kutonga saka tayakoteerera kuno mama aiwa ndimamai murora wenyu murora asiyiwa 1 year 6 months mwana wenyu haasi kuuya kumba right ini kuuya kwakaita kumba mwana ufunga akauya achiti mama ndauya nababa mukadzi ukaramba kuuya kumba ati kumusha kwenyu handiendi ndipendera nemusha kwenyu mwanangu aende kumusha kwenyu ngatoendesa kumusha kwedu nyanyadzi uya akati kuchiunze vana vauye vaonane nevavo kumusha vanodzoka akati peti zvokutokuwana hazviiti uye akanzi akabva aenda kumapurisa ngategere kumhanya kupa mukadzi murora mhosva aiwa ndisikumba mhosva mirai munzwe hatirege kumhanya kupa uyu mhosva nekuti pa1 year 6 months inguva yakareba yaari kushingirira kuchengeta vana venyu vari kushingirira kuchengeta ipapo munofanira kutomutenda kuti ashingirira kuchengeta vana venyu ndokuvasimudza kuti regai ndiite kuti vana vanogara uko kuti ndikwanise kuvatambira ipapo takatopatarisa ipapo pega pekusiya mukadzi 1 year 6 months ipapo ivo une mhosva yekumudzimai wako kana uchiti unomuda unomuripa ndopekutanga bcause haungasiye mukadzi 1 year 6 months kodzoka uchiti mukadzi wangu ndokuda akakudara muchemwe chingai chinyambara muchemwe nawe ndakamboitita akati mwana wenyu handichamuda namurora ndati zvatirikotesa kudai ngasi yavhara mamusati vakwangagadzirisa imba achiti mwana wenyu handichamuda ndiani amurora anzi handichamuda ini panapa ndoti pangobva pamasara umhuni kumusha kwenyu handiti sei handiendi arorere chimwe mukadzi kana avhara akapasiya pakadai so imi pana handipagari izvozvo zvinogamuchirika amai ndobva ndati akazvinwa munotozviziva saamai kuti vanhukadzi mune shanji kana mumwe mukadzi akatenga auya unototaura uine shungu ende kana wataura uine shungu hazvireve kuti zvawataura neshungu dzezvawaitirwa izvozvo tobva takatirira ipapo kuti ndoshoko rawataura kana uyo ane unorora uyu achida kuda norora mumwe mukadzi akaripa here kuti ndarora mumwe mukadzi handina zvona zvinokonzeresa uyo angosangana nesepuraisi kekuti patongoya mumwe mukadzi nandakana udzoka ndakuripa handitsika munoziva kuti dzinoti kana wada kutora mumwe mukadzi wechipiri unotanga waripa wokutanga
dai uyu chinhu chekutanga munotanga makumbira kuna hosi tauda ndoda kutora mumwe mudzimai oripa uyu aripa ana atete vake ndo kana uya akachema uyu ana atete vake ndo vanomukumbira ndo zvapo muzukuru gamuchira zviripo handiti asi nhasi uno mumwe mudzimai wechipiri akauya hama dzake hadzizvizivi hadzitozivi kuti pakauya mumwe mukadzi hama dzake dzisingazive iye murume wake chaiye kumba kwake uyu kwaakaberekwa kunyanyadzi haakuziva isusu kuno kuti kuti muroora ngasi mungauye kwanhakiwa asi kuti titi kuwasha simuka unosvika ubate zvara ipapo hapana kukosha ipapo nhasi uno uyu akanzi apfuma akaoma mumba tinoenda ku hati hakuna vekunyanyadzi wate zvara but pane makore manomwe uyu achigara naye asati ambosimuka kuenda kwate zvara kwacho kana kuti zvara vacho chiso chavo hachizivi kana kuti variko haazivi uyu ngaaite chido chekuda mudzimai wake chekutanga kumuda mudzimai wake kakumuratidza kuwanikwa mumba kumuchengeta nekuchengeta mhuri kana mumba muchishayikwa zvinhu ngatiziveka kuti tine tusenzi kana kuti tine dhora handiti togowana dhora racho riripo mudzimai achiziva kuti zvechokwadi murume wangu haana taainacho anoshingirira kunotsvaga vanhu mogarisana nerimwe zuva adzimai ngatisimukei kuti mbonoona ana baba musimuka muende kunyanyadzi unovaona nerimwe zuva ngatisimukei tinoona ana mai kwanhakiwa ndokumusha kwedu mosimuka woya kumusha mavagamuchira zvamunoona mwanangu musha wokutokura kristofa vakamusha wako apa kristofa woratidzaka kuti ari kufambidzana nemhuri yake vari kufamba pamwe chete ovaka musha wacho nepo ipapo mudzimai haana paanoramba kufamba nemurume wake kana achiratidzwa rudo rwacho but pane makore 1 year 6 months murume asingazivikanwe kwaari mukadzobva angonzi akuramba kuuya kumusha kwedu kana ndimiwo apa akaramba makore asi tarisaiwo 1 year 6 months watsakatika ende mushure mekutsakatika zvoreva kuti ivo zvanga zvichikunakira kana kuti wamwe nemumwe mudzimai handiti zvako zvazvakanaka kuti wamwe nemumwe mudzimai aripo ndobva washaya hanyanya neutano saka kana wadabarika wokutanga ushaya basa here mukadzi akwete handizvo inini nyaya ndikaona zvangu mambo pamusoro mbaba ndikasvika kuti ndichivabvunzanisa vana vangu vachiita sevari kunetsa ndikasvika munoro achitopopota achiti inini handisisinei newe hauna chigoro kwandiri ndobva ndabvunza murora zvaita sei ndaa akatora chinhu mukadzi inini panapa ini ndinogara dayangovhara pachete kana ndikapindwa ndosvikomba 6-7 inini ndinosarudza zvandada zvandakwanisa ndizvondisa ndichiita pabvi pano nomuromo wakazobudisa kumwe make kuti vana ndowangu saka zvakangondinetsosamei kuti ndipindire nyaya dzacho kuti nditi kana achiti mwana ndowangu zvaakuda vanhu vaviri kuti vachizirana kuti vachapfudzana vachataurirana kuti vana ndevana ndona ndo nyaya yakanetsa mwana wekuti acheuke kuti hazvichada kuti tibatirire mukuwasha pamashoko akaitika mushure mekunge aunzirwa mumwe mukadzi tikadaro ipapoka ndataura shoko rekuti mukadzi wechipiri akauya mudzimai wokutanga asina kusumwa hapana kuteerwa nzira ipapapo dai nzira dzakateedzwa vana tete vake vakaziva uyu iye wacho akaziviswa kuti ndo zvaakuitika pamusha pano zvichida mashoko iwayanga asingasviki ipapo but pane mashoko anotaurwa nekuda kwekurwadziswa nekuda kwekurwadziwa kwezvinenge zvaitika tikatora mashoko ataurwa nemunhu arwadziswa tinenge hatisi kuita chinhu chakanaka ndikatora mashoko amunotaura imi muchichema muri pakati pekurwadziwa ndobva ndati mashoko iwayo ndiwayo ndotobatirira ipapo ndinenge nda kutora izvizvi mashoko ngatiedzei kutora kuti tichitaura sezvatakagara pano tichitaura tichifara ndopanobuda mashoko echokwadi ipapo pakuchema apa munhu ari kuratidza zvepamwoyo pake ari kuratidza shuku haasi kuratidza zvaari asi ari kuratidza shuku dzaabuda nekuda kwezvaaitirwa saka ngatiregerei kubatirira muroora nemashoko aakataura neshungu dzekuti aunzirwa mudzimai pamba izvozvo zvinotoitika munozviziva muri munhu wakuini ishanje dzenyu madzimai dzekuti pauya mumwe mudzimai unototi zvaitirwei unotuka munhu urimbwa nyamwe nemicha yamwene munototukwawo ipapo mangwana ungochikuti ndipo mari yekutenga sipo so zvataurwa namambo ndezvekuti vataura zvinhu zvitatu kuti murume ngaarangidze mukadzi wake rudo handiti kuti mukadzi wangu ndokuda
murume unogadzikire kumba aradzi mukadzi wake rudo unovaka kumusha kunhingini kumutavatavu, asi mukadzi agere papi? Agere apa. Murume ngaazoenda futi kumusha kwomukadzi unyanyadzi azane nanatezo ravani vake awedzere upfuma baba akasiyira kureva kuti mambo vaumba imba iyi. Mukadzi ataura pamberi pedare, mushure manga atora mhiko kuti murume wangu ndomuda kugara vandakaita pamandagara murume wangu, handiti? So ndozvada kuteerera, ndozvada kumira nani nazvo izvo. Amai pane chakaipa iri ipapo? Shamwari pane chakaipa iri? Mukadzi akagarira iwe, handitika ndataura pamberi pedare atora mhiko kuti anokuda. Zvese zvakamboitika zvese zvikuva kutsamwa. Unogona kutodirwa mafuta vateda rake kana unzi urimbwa kutsamwa kuse kupi chatakupfera chataura pamberi pedare nhasi kuti mukadzi atanokuda akagarira iwewe. Mambo atidzokera imba ikoko unogara nemukadzi wako muchidanana murakidze rudo, handiti? Ivo handazvanaka kudhauta kwangu kuti handei dzungu kumutavata kwamureva apo uchimbotimba ndiana baba ndiana nani, handiti? Ivo uchiratidza mukadzi wako rudo, wakamuratidza rudo checheta wamukuruvisa kunzi ndiri wako, handiti? Unazvo zviri zvichikwakwa zvakanaka. Unotenda nemutavata kuzi mwana wako muchigara mese kunoimba yamakatsvagira nemubako kuitira mabasa, handiti? Mabasa macho ndinongoona iri mukadziri imba iri zviri machena zvagadzirwa namambo izvi. Taurai tinzwani nemashoko. Mashoko angandinacho kuti ndanoda kupazotsanangwa wako wati munhu wakamisa zvandati wakaimba kwacho unenge achivaka ari wanini kwandanovaka nemudzimai wake. Handozaarakidze rudo. Chekutanga maika chamunofana kutanga kutenda kuroora wenyu ndechekuti pawakasiyiwa waonekwa uripo. Kutenda uzvo motuka mwana wenyu uyu kuti uri benzi rerudziiwe rinotora 18 months 1 year 6 months usina kudzoka kucheuka kumudzimai, usina kucheuka vana vako 7 years, mwana ane 7 years. Nhasi tiri kuita matambudziko evana vari kukanganiswa kunzou nekuti vabereki vanenge vasina hanya nevana. Motsura wenyu mwana uyu kuti mudzimai uyu aratidza kuti anobuda, mudzimai aratidza kuti anogara panzvimbo. Kana paine zvamakakanganisirana, kumbiranai ruregerero udzokere mumba unogara nemudzimai. Murume odzokera kumba, uyu adzokera kumba kwake ogara nemudzimai wake, imba yochitanga kurongwa vari vaviri. Imba inongekeka kuti ndokotosvika munomba ndakosvika ndotosimuka izvo zviita zvandati aiwa imba vaviri, imba irongwe nemunhu mumwe chete. Ngaawanikwe mumba macho, torongazve mumba medu tiri mumba imomo. Kuti auye nhasi neshoko rekuti handei tinovaka kumusha, handizvo. Ngavatande paratidzwa rudo. Nekuti chichaitika chakatanga ndo chakachenjedza. Pakambouya mudzimai avo, handiti? Akabvuma kuenda kumusha. Abvuma kuenda kumusha, ariko here kumusha kwacho mudzimai wacho? Haasisi. Abva kumusha, wakuyeuka bako nekuti mvura yanaya. Akuti regai ndidzokere kuna muchazvidini wandakambosiya. Ndokwaadzokera. Zvechokwadi abva amuwana aripo. Kuratidza kuti zvichida muchazvidiya akavimbika kumurume wake. Saka kana mukadzi akuratidza kuti ndakavimbika paurika, newe chimuratidza kuti neniwo ndavimbika pauri. Ndakambotadza nezuro, asi nhasi ndavimbika pauri. Mudzimai wangu ngatidanane, ngativake tiri tese, wawanikwa pamba pako. Nekuti nhasi uyu chaanotya uyu ndechekuti ndikasimuka kuenda kwanhakiwo, ndichasara ndisina chandinacho. Asimuka aenda kwanhakiwo ari kunzi tiri kuvaka panopamba, obva audzwa kunzi anogona kutsvedzera obva anzi ngatitengesei imba iri pamuchenji tinovaka kwanhakiwo. Imba iyi ichimbotengeswa uyu anobva atsakatika futi rimwe 2 years asingaoneki. Mukadzi uyu asara ari pano nevana. Zvorwa mukadzi uyu anenge asina paanoti ndepake. Nekuda kwezvakaitika nezuro, hatingavimbe nemukomana uyu zvachose. Asi ngaachitora rwendo rwekuti tivimbe naye, rwekutangira pakuti anodzoka mumba, oratidza mudzimai wake rudo. Aratidza mudzimai wake rudo, rudo rwacho rwowedzerwa. Nekuti handei tinokuratidza kuti uri mudzimai wangu ndokuda, ndibvise roora kwate zvaro. Obvisa roora racho rake raanotsvaga nekugona kwake kuti zvaranda uye pamusidzanwa uye handi asati apinda mumusha. Oenda unopinda mumusha kakwa akaroora, owedzera kubva paakasiyira.
awedzera aratidza mudzimai wake kuti ndokuda rarine danho repamusoro wodzoka kana kuuya kwanhakiwa vanosimuka vachiuya vosimuka vauya kwanhakiwa ndekwavo vana vaakabereka muchazvidii vana vavakabereka kumusha kwavo ndekwanhakiwa ikodzero yavo kuti vazive kumusha kwababa vavo newe semudzimai wake ikodzero yako kuti uve nemusha wako kwanhakiwa ikoko asi nekuda kwezvavakamboitwa nezuro izvi ndozvandiri kuti pamba apa haubvi uyu ngaauye pamba akuratidze rudo mozosimuka mese muchiita muchifamba rwendo rwandataura pari zvino munonyora tsamba kuna sabhuku muchendi muchazvidini ndiye ari kugara pamba ipapo hapasi kutengeswa pamba ipapo mwana uyo haana chano haambiswe pamba ipapo mambo vasingaziye manzwa munonyora tsamba kuna sabhuku yekuchengetedza mwana uyo ari pamba ipapo kana zvese izvi zvinenge zvaitwa izvi mauya mandipa purufu yekuti baba muri kuwanikwa pamba penyu nguva nenguva chikamu muri kutenga kana mari ikave shoma ngatizvizivei mumba kuti mari yedu ishoma uyo ndipa humbowa kuti mambo takasimuka takaenda munyanyadzi takaenda nemombe dzedu mbiri mombe dzedu nhatu tikatamirwa zvakanaka nguva takapinda mumusha uyo wochizouya wodudza kuti aramba kuenda kwanhakiwa ndomubvunza kuti chikonzero chako ndechei simuka uende kwanhakiwa ndimambo ati wamunai kwanhakiwa musha handifungiri kuti unofa wakatengeswa nekuti baba ava ndo vakatumira nemusoro kutengera vana vavo vese ndekwaani kwanhakiwa mambo enyu kwanhakiwa mabonyajina arikandivafonere mozoranzi mambo chinamhura vati vana venyu navo ndanai nezuro handopaziva pandipapanyajina ndopaziva kana ndaona zvanetsa yakanga achema munoyakwanyajina ndotaura kusvika kwenyuma chinyanyajina achichema nekuku achipopotawo ndichipopota kunhu chatiri kushingirira pakuvaka imba yevanafa chokwadi chiripo chekuti munofanira kuva nepenyu kumusha handiti urundidzwa kunokunombosha kunokuka mamushinagora hatani vanogona kutsamaka kutonga misaki zvokuti takazotenga tikazodii ororamba zvitambira zvinokutanda misaki saka kwenyu unoti ndekwenyu ndekwanhakiwawo zvekunoku izvi mudoko gadzisa dambudziko renyu asi chokwadi chacho ndekuti ndokutanda misaki murundidzwa ndokutanda misaki kana ndichiuya vanhakiwa ndouya semuenzi ndoti gogogoi ndopiwa zvandapiwa ndopiwa kugara ndosimuka ndoenda zvine mimi kunoku hamuchida kuuya sevaenzi kuda kuuya zogara but ndakuti garai pasi mutambo wake imba yenyu wake musha wenyu kwanhakiwawo nekuti zvekwachinamhuraka zvinogona kutisai chero nguva mukapedzisira musina chamunacho baba ndimakaenda munyanyadzi mukanororera mwana makore manomwe asati atera yatarisire kuti pfuma iendenge itoripo asi nokudako zvandakuona zvakuitira izvi ndo zvakutondinetsawo kuti uchibufuti chakiitika pamusha womwana ukunga takapinda musha mababa womwana uyu zvakanaka takatambirwa takatobvisa pfuma yekuroora zvino zvakanaka panguva ino zvandakuona zvakuitika pamusha wacho nemagara wavakuita ndozvitondetsa kuti chii kufuti chapinda ipapo ngaamborega kuteerana nemaro enyika zingizi gonyera pamwe ambomira panzvimbo akamira panzvimbo toona kuti imba yavakika kana imba yavakika tozoroga zvemberi nekuti tikada kuita sedande mutande rinotoko gumbo aiwa vanhu hatidako ngaawanikwe panzvimbo ndinotenda chakamira chazotinyanya kundisimudza kuti ndiuye unodai kunonditeerere nyaya yokunyanya inyaya yekunzi musha unoda kutengeswa izvo saka ndati ndinonyatsa kuteera kuti anoda kutengesa musha uri pakati powangu ndiyani nekuti musha uyu iye akagarapo haana kana sendi raakabvisa kuti atenge nzvimbo iyo kuti ndakamupa mari yekubvisa musikanzwa makatoita kuti ngada kutokutsemba inoona kuikusa asingakuzorerei kuti mari yacho musikanzwa wamaita henyu iwoyo nekuti maitokuisawo mari yenyu henyu pagumbo rengwe kana yatiza nayo hamukwanisi kuitsvaga kuti nekuti zvamakatenga imba yekwamuchendi musikanzwa wamakaita hamuna kana chamunacho chamunoti ndakabata nepakwamuchendi mutema wakutenderei kutenga imba iyoyi hapatengeswi panhu makatengerwa saka nguva yandiri kukupai ndiri kugadzise zvinhu uye pachokwadi
ukunzwa minista vari kutaura kuti masabhuku dhius enyaya tiuyeko ndo dzavari kureva dzamakatenga pamucheche idzodzo ndo dziri kurehwa idzodzo. Saka musafunge kuti ndiri safe nekuti ndakatenga imba pamucheche, tozvinyepera. Tisi safe. Saka maiona ini ndakavati wese pawakauya wakatouya wati waidi kuti mukadzi wokutanga iye muchipiri wese wakauya kumusha. Ndakavaraidza kuti pakuku kwamucheche pamuri kugara handina kutenga kuti ndo stand kusafe kugara. Ndo stand wekuti vakomana ungava wari 6 kudai vanoona kokutsvagira mabasa avo. Asi musha wenyu kugara unaindi kupei. Ndakavapa upake wese wari wai unomukadzi wache iwo wakadzi wangu anenge ano wese wari wai kuti wazoya kunovaka kuyeku ndobva ndikaona pawanetsana manisi kuti mumwe akuti andenge pakuwaka ndikuyovainaye muroora wenyu chwani chakanaka chamakaita muzababa kana chekubvuma kusunga unoroora murini ende vana baba vashomanana vanoziva kuti ndo vane basa rekunororera vana vavo. Asi mii makaziziva kuti imba yemwana ndini ndinoimisa ndini ndinotora muroora ndomisa mumba ipapo makagona ipapo neni ndokuombererai maoko kuti makaratidza tsika dzinofanira kufamba sezvizvi. But ende muroora wenyuka aramba ari pamba dai pa1 year 6 months anga ari benzuka imba iyoyo maisvika yatengeswa but ashingirira kuichengeta hatingadei kutsvagurudza zvimwe zvatinei nazvo. Asi chikuru chiripo ndechekuti paakasiyiwa awanikwa aripo mushure megore ne6 months asiyiwa. Ipapo benefit of doubt muroora mutendei kuti wagona kuvimbika kuwanikwa uri panzvimbo. Zvokuendesa vana kunyanyadzizo inhamo yekuti vana ndorarama sei nevana ava. Musamupe mhosva yekuti sei wakazoendesa vana uko. Aitsvaga kuti ndorarama sei nevana. Imi sababa nemwana wenyu mukomana ngatitorai rwendo rwokuti tigadzise pakakanganisika kuti imba iyi imire, imba iyi isimbe. Haina kumbosekeseka zvakanyanya imba iyi. But baba ava Christopher ndiye anodangowanikwa panzvimbo. Akawanikwa panzvimbo oita chake chikamu zvizvese zvinonaka. Kutenda chakamira kutaura kwamurikuita kana mazuva anga andikasimudza futi ndakutaura ndichiti zvino muroora mukuru zvaatadza kuuya pano ari ndiye muroora mukuru wandinoziva uyo uchipiri urungu. Asi uyu ndio muroora mukuru wandinoziva baba. Ini handichagona kuti ndichengetane nemuroora mudiki baba wache womukuru wasingazivi wese tofanira kuziva. Ndimuroora uno wechipiri ero wese tisinde kwabvisira futi mari. Ndakati kana zvakadai tofanira kuti tizivise futi baba wake nekuti pamusha kwavo ndakapasvika kuti mwana matuhe kuno kumusha asi mwana wenyu hana kunda kuita se murochingani bodhe amai murochingani ini pakuroora kwavo ndiri wani murohani akamutsvagira murume wenyu mudzimai sei madaro mangu titori naye akamutsvagira nomupe anoroora zviro kumashure here kutsika pasina kutsika remberi sei ngoti kapatsika zvinoziva tsika remberi ropatsika reshure handizvo une zvake pamwe ndinoti pamwe kutena madzimba atezvara wangu ndowanga wani pareka inini hangu hatakangogara imipisa amweneka kumbambira muroora muroora wangu ndotomuda zvisingaiti baba uya mudzivirirei kubva kusikanzwa yemwana wenyu. Mukangoratidza muroora wenyu imba inomira haina kana chekubonetsa. Asi uyu mukamuregerera uyu munopinza panguva yakaoma. Uyu musamuregerera uyu. Zvekusimudzana muchiendesana kunomhangarirana kumatare izvozvo hazvivake imba izvozvo. Hakutsvaga kuti tomubatanidza mazwi. Kwamambo hapana chakamboita tsika dzedu dzatiri kuteera handiti. But nyaya yekuti munozopedzera uya pamwe peace order uyazodai peace order yakanaka akaipa. Ari kutaura kuti musarwisani. But chatiri kuzoona chiri kuitika ipapo peace order painouya baba vanobva vati bedroom ati handauri. But imba yatowedzera kuputswa kai. Imba haina kubatanidza. Baba vakuti handowandisira peace order saka hachauya mumba macho. Baba vakutoita benzi kumba. Saka dzimwe nguva zvakanaka zvakaipa. Asi kugara wakanongedzera murume wako, kugara wakanongedzera mukadzi wako hakuna kunaka. Mukadzi haana kunongedzera, haadi kunongedzerwa. Kana mukadzi achitsurwa, ngaatsurwe munzeve. Kana murume achitsurwa, ngaatsurwe munzeve. Hatikwire churu kunotsiura mudzimai.
hatikwire tu unotsiura murume. Handiti hatitange taudza nyika yese kuti ndakutsiura murume wangu pano, nekuti murume wacho hasi wenyika ndiwako. Kwaona vakukwira dare kunotsiura mukadzi wako pambuwa, wakwira tu kutsiura mudzimai wako. Izvozvo hazvina kunaka mutsika dzedu izvozvo, kuzvifumura ikoko. Ndosaka muchishona pachinzi pane imba yemukati. Imba yemukati inopindwa nababa naamai vari vaviri. Ndoma vanotsiurana, ndoma vanovaka imba vari imomo. Handiti iwe mukomana Christopher, ziva kuti mukadzi ndewako. Kana uchimutsiura munopinda mumba yenyu yemukati motsiurana. Ndono mukatsiurana mukapopotedzana muri imomo, kana muchibuda panze munobuda muchinyemwerera. Handiti zvamanetsana imimi muri vaviri, amweni havanenazvo. Kwete kuvazoratidza amweni kuti nhasi uno murume wangu anditadzira saka amweni ndotokupedzera shungu. Hauna kuroorwa neamweni. Toziva kuti vamweni nevaroora magara munonetsana, asi waunoroorwa neamweni uye ndiye anokuroora. Amweni vanoratidzwa mazino akanaka nguva dzese uchinyemwerera. Chavada kubatsirwa wovabatsira, vada kusakurirwa muda wovasakurira, vada kukwirwa wovakwira. Zvese zvavada kuita iwe batisa basa rako kuna amweni. Handiti atezvara havaratidzwe kuti mwana wenyu anditadzira, havanei nazvo. Munotsiurana murumba menyu kana mabuda kunze yoda basa rako semurooro. Zvimwe chetezvo newe kana atezvawako. Atezvawako kungodai foni mwana atezvo mwana wenyu azondidai kuno hembe tsika dzedu hadzidaro. Tsika dzedu hadzidaro. Unotsiurana nemudzimai wako kana masimuka kuenda kuatezvara. Munoenda makatakura zvamakatakura magirosari enyu mosvika munofara. Kana uine zvichemo zvawatadza kutaura kune mudzimai wako matadza kuyanana. Atete, muzukuru kana mambo ndowanhu anokubatsirai. Ndokutendai baba namai nekuuya nevana. Tarisiro yangu ndeyekuti ngatite pashomani pashomani ndataura izvi. Tiite kuti imba iyi ivakike irege kuramba ichizunguzika sezvi. Vana vako kwavari havafunge kuti vari padambudziko rekutunga rwadziwo. Asi panoda kugadziswa zvishomanana kuita kuti vana vako vauye panzvimbo. Kana tozouyawo kwanhatiwa kutora moya motipawo nzimbe towana chokudya tichifamba. Mukati panzimbe, mukati pamadhuku towana chokufamba nacho pambauka. Amai mune chokutaura? Chetandikumbirawo tiri mudare kudai so kuti bamunini unokwanisa kuvabvunza kuti tirimo tese tiri mudare. Bamunini mukadzi uchiri mudare. Wazi ishe muri kuwaka zveshuwa. Asi tiri mudare kudai. Zviro zvakanaka kuti mubvunze tiri mudare. Kuti mukadzi uchiri kumudai. Wowirirana tiri mudare kudai. Wonyatsotaura zveshuwa mukadzi uchiri kumudai. Ndakutaura ngati Christopher pese ndingachizoti mbyana dai mubvunza wabvunza. Baba ari kuseri kuna mai. Tutazochiri kumuda here. Unopera kwambo. Apindura zvawabvunzwa iwe. Ndikuripisa manje. Ndikuripisa. Iwe unoripa mukadzi. Ndikumusiya kwawakaita gore ne6 months idzodzo. Iye ndiye akarapara kuti. Aiwa. Musha unotongwa nababa hautonge namai. Nyangwe dai aine zvaakarapawo iwewe une zvaunofanira kuita mutsika. Kuti mudzimai wako usunge naye uende kumba. Pane zvamunoudzana imi mega muri vaviri kuita zvimwe zvinokura kudarika imimi. Handiti nyangwe dai zvakakura uye akarambawo maituma kanyangwe muzukuru achizvitaura nemuzukuru achitaura nambi wake. Baba vakaenda nomuroora vaiuya vachitaura naye. Zvazvinomupa mwoyo kudekara. Chichaita kuti asadekare inyaya yekuti wakatora mudzimai. Padai vari zvarawo vauya nemuzukuru vachitaura naye aiva nemwoyo waidekara. Unomuripa nei mudzimai wako kuti muratidze kuti unonga? Kuripa. Tikutemere. Unomuripa nei? Haunokora unomurira nemuromo. Hata wanyesipomana. Hata unotora kwa mudzimai wakapisa mumba usina kumuripa uri. Imombeka here. Handiswere nebaba. Apachiwani pedu izvozvo. Siriva rumombe iyoyo wanofanira kuendesawo. Yemudzimai iwo wakatotora. Kuti makatesa mhosva kuti nababa wako mise muroi.
Then even 1 year 6 months usipo pambo pacho kuti uchimusiya mukadzi wacho kupinza mukadzi mumiedzo ane 1 year 6 months achikwira makombe vakomana vachikumisa aodii awo akufa mwana waridzi miedzo ndakunomuripa nei Ndini ngati kwa bwangu ini ndandegona kumanikidza ndandi kumushakete kokota tobva dzati uri kumuripa nei ukuripa nei chekuratidza mambo kuti mudzimai wako unomuda semunhu ane chido ungatore nguva hatiwo wakwira dare wochikwirira mudzimai wako ndobva watiwo mudzimai wako uri muda uye haana mbokuramba yatokuda iwo chikutarisira kwanyere kuti achata murume handichamuda ubva wapiwa kupu ndozvawanga uchidaiwo ndendoti chero izvozvi anondouya togara tese aiwa paamene atigara neutano wamurimi achiuya kupiwa andiwo wakapinda pamberi iwo ndinofana kudzoka pa taura kuti nzou unomuripa nei urauripa nei iwe muchazvidii ya unoriparini mombe yacho ini mumbotoati mwambo inini ndingadai ndakahamba kuti mukadzi uyu handisi kumuda ndati mombe yacho unoriparini ndoandiuye zoitora udanga wambobawo hakundinetsekawo yandongotora nhasi unondoisa mudanga manyajina ndoyandoitora zvondinetsa hazvinombonetsi chokunetsa wambo ndechekuti inini ndaisagona kumanikidza mukadzi kuti ndatiuza rini wako ndokupa mudzimai wako kana wari pamombe iyoyo ndopandokupa panosununguka zvinonetsa kana vanhu munotenderwa mambo atangobvunza iwe udori pane adzimai ndiwo ndongochakuti wadadzimai sori chakupenyu chakati unogona iwe watadzotona izvozvo adzimai wabva wazomubvunzwa mani sachibvisa umbeto vanhu adzimai sikucheranyero utadzota vanhu adzimai ndokutengera ipitsa ndokutengera chokoreti adzimai zvokadzimai azoti mombe chiunza mombe kuna mako simbu kana matenesi yaratadza ende mombe iwe ndokaomba ukama naadzimai vako nyaya dzako dzedza wakaita nechigumbu zvese wataura zvazvapfera madzokera parurunguva nemusikana asi vanhu kwairi kutaura pekutanga azotaura mukati kutanganisa wadaonakidzwa roda watamba neniwo anozva ndine basa riri panzapa sega wada watamba neni ndopamwedzi wano kumupa mombe kana usingatonipa mombe yacho ibva kumba kwacho usiye mukadzi wacho andi 1 year 6 months hapana chitsva 1 year 6 months achigara wega chiripa udzoke pamba pacho ubva kuti handiiwani asi kuya zoshusha ndokaunako ndokaunogona handinamboya mushusha ikoko kuti uyazomanikidza kuti ngatisimuke tiende kumusha kwedu kushusha ikoko wakutiti ngatisimuke nhasi iwe wanga uri kupiura 18 months dzese ndofunga usatidzosere kumashure usatidzosere kumashure taitogara tese asi kuti ini ndazoenda kumusha ndokwazoenda 18 months pese akaitogara tese kandikawatsanangura ndihande kumusha teitori tese tichitogara tese pombepa ndizvo zvakazvota kuti wazoita 1 year 6 months usipo woenda kumusha mushure monge watingani ndazoenda musha kwedu waramba musi wa 8 August unopa mombe yangu Christopher Merek na mchazvidini msena pamwe sanje 8 August unopa mombe yangu kana wanodzukira kwako kana wafuna mombe yangu iwe usaite upenzi kumba ikoko ugare wakadzikama waimsanyima